Mudase. Aiwa, papa Papa. Papa zedu. Wendo mutenge usweta Makanete. Sama. Yes. Sama. Mugutse. Oh, tukuchira kuri. Tukutsatsa zvedu batukuchira kuri baba. Kure, tuchira kuri. Tot. Hwezha. Otherwise isipo. Apa bo, amuyisa baji. Aiwa, papo, ando maslenga ako mazana. Amenda kuti kana muchipa bo. Boto. Aiwa bo. Amene mumuita seze. Atiripo zvedu amene tukatumboterera urungwere amene after urungwere kuti kune chi. Makuwere namabuwerere. Bari zaro machitara zvine meaning ero unongodhomoka. Apana ndikudomoka kunonoka kunzwisisa zvinenge zvitase koromoka. Waiza bosi sisi takapombonoka waiza. Isi baba wangu apana panja taura wedika. Risinganuri chunu. But iwo kwa uri nuna ngesina mikechi. Waiza. Because you don't know anything, waiza. Saka unongofana mbuya kuma streets. Wambo traino. Kuti udhome fusi. Fana tuziye zvinhu. Fast zvinhu zvako. But usinganonokere zvinhu. Saka mabatanidzi anongoita mawedza zvinoitwa navanhu vari normal here kana kuti to be normal to be specific with you hapana chinhu chakada zvinhu zviri normal because hazvisi formal right but something chakatokosha kanotopfuura royal wise because mulocal munomanga takuda kureita hedu vanhu vekuti international zvedu wise tatanazonanganisa ari mavhuka ari intellectual wise we're talking about vanhu vari fitlirical zvatodzisa baba vasingazopererwi vasingaremeri zvinosvika gurombawo kuve normal zvisio normal so unongori extraordinary. That's why iri paweresheni ichinzi ihurungwere. Why? Pero vanongoti this is the done of the all done. Saka tutanizvi madone. Ikuti kana iwewe wakafunga kuti vanhu zviri normal. Aiwa maya zviri normal. If ukaona champion, a real champion is a champion, is a king, a lion, right? Kwete zvekunyebera vanhu. Wedzera. But atakati normal tanyepa. Hai, chakatoti normal utoto tinodira fiyo patuto. Wedzera. Because isusu tinobisa kavhoka uri. But zvinova zvegere kana kuti pane zvaunongwamboita kuti tape zvimawords izvozvo. Zvatinoita tinongoita zvatinoita. Takambodhara chiko zvichingoita zvatinoita. But kuimba hakune inego. Kana uchifunga kuti kuimba kudhakwa. Ndona kupadvise kuti nombono. Aiwa apa usikuimba handi kuti kutaurira but urongobatanidza. Handisi kubatanidze. Zvimawords zvako izvo. Aiwa, umodza problem iripo ndechi. Musiyano wekubatanidza nekufananidza. Handoziva mwangu. Isusu tasikanyora kuchikoro taibharangidza. Wedzera. Hatinobva tambotapedza kunyora takutangidza. Handingozivi mwangu. Why? Because inochiziva panhanganyaya panonakidza. Zvinoti tikakutaurira nyaya isinobvira itika. Unongoda kuziva kuti chii chaitika, zvakaitika kupi. Alright, ilanguage chipi alright. Munoiti chii? Malanguage emupaseji. Iyari pahala. Azorora mero zvaungotaura. Kana malanguage emupaseji kuti chii? Ndisu tinogadzira malanguage, tange tikugadzira sangweji. Wedzera mwangu. Tokutakurisa mutoro wemashoko, luggage ya. Wedzera mwangu. Azvidze kujabhuna. Majabhuna handisaka mavhuri. Sakavhara jabhuna. Ndori meruwedi rikunetsa futi mistake. Tisakatanga na jabhuna chi. Jabhuna isi jabhuna ndangotenda pateni. Tadangobva jabhuna ore. But pauto iyo standing na jabhuna right now. Standing na jabhuna. Waza mona wasunzisisa but indawo zvichingotora na wedi ro zvichingotora na vanongodhakwa. Ngwaro wani madrugs. Unoona wanangodhakwa. Ndo vanongotora chiwedi. Ndo unotangira zvinhu wazi. Tsana ma statement kwese. Mamumza zvese mazana mamumza emastreets ndikonzwa vari kumhanya nemalanguage kababa zviriko makudhare koko makandita iyoyo usaita iyoyo pabo vamwe akati inyablu saka kuna vanhu vakadhakwa kakamwanga ndo unotanga rachi
zvino waize mwangu zvizopinda kusha kumakrisheni waize makrisheni pick up kana kuchechi neto muri kuchechi last week iyo kai ndiro chechi ndakazwa yako namfundisi Satan usaite iyoyo ndakati kudhara Satan akadhurowa vanhu iri kudhara akadhurowa Satan kambani zvinori indirege ndiri ayani kumari adhurowera jaji adhurowe anopolisha kwete kanopolisha anounlisha nekuzovhanisha nekugadzirisa papa panachinzi pane vakashaisha vanozemwangu kana vari mwari baba nyaya dzamwari hadzidutaura vanhu muchichirwa shisha muchiita shisha nyakashisha mananamisha anamamisha ananani waiza dzamwa nyaya dzamwari dzidzakutombomirira mafanisisa kana vari jaja musavakautse madrawings saka pamberi apa takatarisira futi mastatement musatarisiri garai makadownloada kana ranhasi ranhasi ndere kuti chii wangu inonzi kokuzenge kokuzenge ndisingapenge zvichirei ma kuzenge ndisingadzengesheki ndisiri pakuhanzanetseka baba takangoisa paorit patakaenda orit paibe pamwe takaenda takudzoka makarenda apa tendakatsomwa here kana kuti tendisina achitakadzomero tinodzosera kune dzomero dzemusomerwa gomera mukomberwa vanoda kuonererwa vaizera pamakamera isusu hatife takanopererwa ka isusu ketinei orit isusu mematiini isusu tinotsomerwa tiri kumatsomwe kwedu orit kwete kudenga richinoomwerera muchisimsana imirisiko vaisa baba wamona zuku kumexico iriyo saka vari kuti chii madinga isakanga takavaudza nokuti aiwa takanga tiripo pakavakwa masvingo ekujeri handikuzwa mwangu vakatanga kuti taona ichi akudhurowa varikuona kuti mwangu ini ndiri UFO the undisputed foundation oracle ndoshanotanga miracle handikuzwa mwangu vabvunza pinacle inini zvakufanira kuti ukatondiona inini nditoro kana sinagogeni baza mwangu ndisinagogeni pakuti chii pakuti my body is a temple of Jesus Christ my body is the saka urambei ula kuzviramba kana uda kuramba nondatanga kurwa neyo andipikise ya big up kana chimoti kuti amen amen yeah in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Yes sir. Handika chimotanga ite kuti tinatsokuziva kuti inini newe tikufambirana tutaura chinhu one that chimotaura in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Saka uri mukrisheni saka uri mukrisheni pareligion aiwa maya bvumidza kuti ubvunze any question kana ndiri muslim unondibuka here kuti maya ndechikuti salama leikum madeko kupira pakurespectana toperera pakurespectana hazvinazvaza but papakane pachinamato jamani isusu chinamato chedu chinokurudzira kuti hachisimbise hondo kupfuura muchato saka chinamato aize mwangu ana chikotoutu vanobvira moto zvemukoto iyoyo tinotopisira svoto poza vanozvanokusa uchiita aize vasingabhelieve moto vachapiswa nemumoto but trust in Jafire, you never get burned. Remember that. It's a word unofanira kugara uchiziva. Urumba kwenyu, nyangwe usiri kumba kwenyu. Nyangwe in public, nyangwe isusu tiri kumba kwenyu. Hauzamba Mangurenje tirumba kwa but kumutaura kuti chimbeta kuti hallelujah unoti chi? Amen. Right. Anole amen yake ndio utonga 7. Yeah. Ndio mfuko pangana 11, ngoti almost 3. Ndazozo nati aiwa pana pati kufambirana nechi. Neheaven. Saka tikuziva zvinhu zvacho tiri mulocation. But kudhara ndozvavaita here kana kuti zvakatanga memanje because
ndakazvarwa ndakadaro una inini wangu handisi munhu kuti ndakamanikidzwa nochechi ini ndakazomanikidza vanhu kumakwidu kuti chechi imbotiromba kwedu wese futi inini ndakanda I was baptized in a church saka ini ndakazvarwa I don't remember musi wakanga ndakazvarwa kuti chichaitika kana gengenge ndinayo kuleba yaya nditumbekete kuti ndanani but ndozokwanisa kuzorememboka ndakumagrade 4 ndarwa ndakaroswa katakini zvangu but kasimati nakepo but ndiri kuchi church wabaptizwa church ipi inazayoja tini sana naso uchitori muzayoja here kana kuti wazochinja ndakazoita yangu inonzi jaja soja wese yangu inamechoja komanda bozi ndakindikiro seyono ndimikairi saka una mikairi tungamira hundu dzake dzese dzokwajaja ina heaven ina straight up to 11 denga rechi 337 waiza mwangu usaudze vanhu but iyi inoudzwa vanhu lauti kuti mikairi ingirozi yani yehundo yamwari iri pangirozi ndiye akadzinga satani mudenga amusa kondi saka ahonde baba totongoti inonzi bonde more hapa ndizamwari indotodai chimboita uchikanda mavhesi kabhozi ringotaura mapurata ako aya tochimbokanda kuti John chakadaro akazoti tinyazoziva kuti aiwa zveshuwa uri wajaja. For God so loved the world that he gave me his only begotten son, that everyone who believes in his name should not perish but you have everlasting life. Wait. Pane zvimwe ka zvavanoti Genesis 1:1 pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Iyo ndandanga muzendo kucrash. Pakazonga graduate apa weze. Ndo questioning ndapedzera. Ndauza. Weze mwangu. Ndasvika ku master wait. Ndakamaster nini muzisi. Yesu yakaita weze mwangu. Yakatona na Samuel na Daniel na Samson akachekwa bvudzi nechigero. Vana vangu Pilato Yerumi urengeri nakamecha kuita mero rememberero. Spirit of Jezebel. Baba takanonosvika nyange kunana kufuronwa kwacho kwaita mwiko kwaMark, John na Matthew. Luke Simon of Cyrene. Ndeba na silent weku Cyrene. Silent of the Jaboons. The mumwe foot. Anofana arimo. Sensei kujabu. Kutoju. One munu akataura kuti ayiwa. Kana inya jaja. Tida fight. Sting murini. Ningeshtuda. Inondikinga. Zvekutoda. Nemoyo. Chero na mufundisi unopinda. Kana ari mufundisi akudzidzisa vanhu shoko raMwari. Ari pachokwadi. Hatisikose hatimurwise because ndiwa Mwari kauyu. Chinorerwa vanhu nenyaya yekuti asi. Ma hypocrites. Kana apa kudrowa manje neshoko raMwari. Vanenge vakuno vakiswa ngarave kwano. Akuti draw. Wabo. Aina kuisa kuchupichu nemuchupichu. Akugade mbwa angatori akatoita driver lonmo. Mari momu akimo. Isi zatawa isusu tunoti munhu wese akarima anodzizevonga achikowa. Weza mwangu. Kuti utanzi ngoza zitongorowa. Isusu. Nevakarimira mutare. Wabowa. Wanetsa. Tinobva kushowa kaisu kuti aiwa isusu tizoda kuzokudrawa manje. Kana matombo tichitorowa futi. Mastones. David anogara mudombo. David living. Iba Kingston mambo mechi. Apa Zimbabwe inyika yematombo. Apa ropa dzini pe Silverstone. Maiweka ndiba baba kani andachema kani. Tidai ufambirane. Andipata. Mana uya atomozisa zvautaura. Akuta kubataniza but akatorasika. Takati kune post story. Go and post the whole story.
because category iwewe uri champigori kana utamana na Gregory nerani vamwe vakaine rori ingene tsombo saka pakastori kacho ka vamwe vanogona kungoye vakamecha kunorohwa nako bhosi vamwe vanoramba vakasitika kunge zvimudhuri but isusu tiri hofori avana nyanduri oti ukavabvunza tokuisa muduri remanzwi takanokumechesa kuti ndisu vacho vanogadzira malanguage torisisi yedu it's a grammarized show naka yedu yakanonsa pakutoda dictionary ka musati mamboona pakutoda dictionary ka aiwa kunoti dictionary aiwa yemupikisha kuti vanhu vanyasoziva kuti kana wedzi zvakadai so takuroda kutsvaga inowanikwa muindex kota index rinonzi hariko ngezimex aiwa redisomamaintex vavaematex ndipo vanowanika renyu pa pamablacks food richitsanangura ka mablacks ari pamawex mablacks aiwa iripo yesex netix kana kuti mgide narex Hwezha wangu aiwa po achiregedzera ku one freestyle takanovharisa yangu handisi pafreestyle inda kuusa pagamu freestyle ili ama threesome Hwezha wangu aiwa po gauye nomecha kuita rundubvu right tanaisa pahara pafana right kuzengesengi drawing potion kuzengi handisikapengi Hwezha wangu ndakanoti kufu haizi kufu yekumechi ndigure yekumechi so me look at me tell him this so me look at me tell him what kuti ndokuinopfuura tabuka kabhora basa saka mihombe mipira yatopasa dinganyakusasa kuti ndokuchora tsanganza siya wakarara pasi tambara tasa kilo savasiye pabasa rako ramba wakafasa kune vanosasa asi uchapasa kupasa awanikwe ndingatadzopisa here ndirirasha ndita zvekunyara zvekuita nkwasha kungobata basa antambe seriyasa atidzana nasauro dzakange dziri shasha gabuda namatapi tagarika kubata mashawasha madinga vachawacha baba what more else aiwa bo aiwanikwe pafreestyle pagamu freestyle iri paexpensive yabo ziriri mufrire muhara kudhara makaiona muhara saka kudhara kwekudhara maiziya baba kuona mahara but musatione mahara musatione zvemahara zvofunga kuti makanomechata sei so big up Ghetto Crown King yes sir anyway you